mai. Unorarama. Taira unorarama. Yeah. Taira uone. Taira uone. Ronde ziraino. Warumenda rwadziwa. Sawira. Kana ndo achema ruregerero sawira. Aiho sacheme kurukuru. Ndizo ndaziona wewe. Sawira dakuwara. Sawira ndirukurwadziwa ndoita seiko sawira. Kurukura. Warumendi bachireiwo. Kuya nini urubudiwa? Asipa ndabvunzo maramba. Andinozonyatsa zvitondi zvicherechedzwa vanengokangana. Wanesa ruwa andizozabvunzera akati andina chenoziya. Andizobata. Alright, unongangana munhu aribudiwa. Mazimu rubudiwa ndiani mu. Mazimu rubudiwa ndiani mukati. Mbuya. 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 Mwana rubudiwa pesha. Mbuya. Mbuya. Wanazi murubudzwa mukati. Murudazi andisuzi. Wedave muripo ere. Teteka. Muruzizwa. Tete. Waramba utandiziya rudini. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Kushanda ndakakumura hembe. Ndingochirawo mwiri wangu kuti musazo. Ndiwo ndinongotyira. Asi treasure kuti muone. Munguwa iri kuya ndichangopfekawo jira rangu. Ngekuti ndingenge ndapa basa rangu. Yakafanana neuniform dzekumachechi kwenyu dzamuri kupfeka mechindoroya henyu. Rakafanana nebhanera rekuti maamubvuyi asi mechindodini. Mechindoroya henyu ana enyu ndimi munenge muri mukwambo wawo. Muruzvinyengera henyu mega. Saka chirova kuti mimi muri mukwambo wenyu wana wenyu. Muri mifuti mubari zvese zviripo utezvara ukwasha. Andizvo? Right. Imwe wani mimi makambofamba. Pahonde muri kutsvaka iyo. Vakunotsvaka kutorarama zvezvo zvazvanesa. Tiri kutenderana nezvandiri kutaura, mungozviziva hamuzvizivi? Tozviziva. Mozviziva. Ndiri kudawo kubvunzawo. Waridziwe musha wenyu wangogara pano wari papi? Right, chandodawo nditaure mai wangu. Darira harisi kudikanwa bai. Urundizwa ere? Ratiri kuita panamusi kuti asanda kupfekera uniform yangu ba. Chepiri padare rangu wanaba kupusa. Akudhuri. Asi mukadawo ndingwarira muno zvinodhura. Murundizwa. Mune nyaya tete dzatiri kuona tete panapa nditi. Imimi panga makaziwana ngawapinde mumusha. Tione kuti zvichii zvaurida kusenza. Ndava mune mweya wemufi wakaryiwa. Imimi tete mimi mune rimwe divi ramusi kubvuma kuti munhu ari kubudirwa ere kana kuti asi kubudirwa ere. Ndikuita mira. Munhu upi wamusi kumuziya. Nguwa ndichadaidza. Ndo chandakanakira. Tete handiti mati hamusi kuziya. Dambudziko ramaienda kwaHonda hamusi kuziya.
chaita mwacherani runhare hamusi kuziya. Isusu hatina mutungoera chi demuba. Musanditsamwire zvonga ndokuroya indokusunungurika indawa makugara. Ndati mune munhu ari kubudirwa hamusi kumuziya handiti. Zvamusoziya zvinova zvirizvo zvemaiti kunyepera kudini kubudirwa zvine marunhare amaichayana nemarimwe zuro evanhu vanga vatekaira kuenda kwangoenda manje kune kwakatofamba dare rino kurifambira kupedza nguva. Ana mai wangu, solution kugadzirisa zvinhu dzinza renyu robatana. Mandizwa kutifambira isusu kupedza nguva muyangozi murenje uda kuya kufamba mamatoziva kuti kwakupedza nguva. Anditi zvinhu zvandiri kutaura izvi zvakaitwa vanhu vatekaira kufamba kuda kudzimaidza misheni iri muno. Anditi iyi misheni iri kuda kudzimaidzwa. Hatiri kudamba tida kutonharamba vachifambira pasina. Muda kutouraya maprofita ng'anga kana mafamba. Mishonga yenyu kandodesa mandinoitena enda kwandaya kuona mata imwini. So ndichava ndine nguva yakundirukurukura ngemunhu uyo wamuri kuti hamusi kuziya. Handiti ndizviri hati wangobudirwa waripo pana nditi ndichaita nguva mai yandichagara apo ndakupfeka jira rangu ukaona ndauripfeka ndine nguva yandichatanga kuchidaidza manje nekuti inini mudzime menyu haisichari nemba. Tete muri kusenzeswa newari kuzviti ndibambo mumusha. Mandizwa imwimwi kuchaendwa muchabatwa uroyi. Imwimwi uroyi uchaenda wechibatwa imwimwi inyaya kuti muri divi rimwe chete neari kuroya dzinza. Ndavhondora vavachoko ndinenge ndatopedza basa ipa. Muri rimwe chete neari kudini ari kubvondora chi ari kuuraya chi wani. Murundizwa here? Ndinenge ndatopedza ipapo. Isusu misheni yedu ngeyekuya kofumura horoyi. Imimi muri kusenzeswa angatsika hoko dzacho hamutombori nei hatori nei nemi. Muri zenyu imimi dzichava dziri matambudziko makuru ngekuti muri kuvhuma kusenzeswa. Information yatiri kutaura pano makanga makachairwa nhare kuti ndozoda kuti undiudze zvese kuti wafamba papi wakaguma papi. Ndichakuratidzai runhare randinoka chaiwo mai manje mwese handimuna ruona. Mati mese muda kuriona, mese muda kuriona. Ndichawaratidza ivo vari kuti nhare hawana ii choedza kuti ndiyo nhare. Anditi anditika so chandakuda ndingokumbira huku yandakareva uya. Muri patageti yerufu baba manga mazi musoro ndimurusi ndikubira chishinda ndisunge makumba. Antesa tenda chechi tesa ndiri ngoenda kuchechi. Ngati zvakakosha kuti tinongoita tichimboimbira zvatinongoyamba takatsamwa chiwaro izvi ngongoro ichi kangoita mwana mangu musabva mazondinyanyo ndigumbukirawo zvinhu because ini Zaura neunyoro baba neunyoro baba neunyoro zinorakuta neunyoro
Warume zvinoda kutaura neunyorowe. Hai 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 hai. Ashakwetewe neunyoro. Aiwa yameniwe aiwa che kai amen neunyoro. Ashawe ngozi aidi asha warume hai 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 Azidi asha wazidi asha azidi kutaura taura azidi kutsamwa tsamwa. Ahi, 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 azidi kutsangwa tsangwa, azidi kutsangwa tsangwa, ahi, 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 azidi kutaura taura, azidi kutaura taura iwe, hey, aye, aye ho, leuyo, azidi asha, asimani asha gani. Azidi kuroya wakwe, azidi kuroya wakwe, mariwe, hai, hai, hey, azidi kutuka wakwe, azidi kutuka wakwe, mariwe, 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 yes, yes, azidi kutsangwa tsangwa, regera kutsangwa tsangwa, azidi kutsangwa tsangwa, regera kutsangwa tsangwa, azidi asha, zilani asha, yameli, yameli, azidi kutaura taura, regeza kutaura taura iwe, yameli azidi kunyea wawe,
muteketera apa huku iwe muteketera nauda weiteketerwe ndinge urombo mukandiwenga muri muno ndinge urombo mukandimaka ndiri muno amuna zvinhu zvamungoita ba nekuti tinenge tiri uchinjana penyu makafamba usiku pangu yangu ndoda kuti vanhu vaibate mapapiro sezvizvi pandakabata ndoda kuti mutuke wangari baba manga majaira kufamba michizi hapana chiro chingobuda ndaukumbirawo jira rangu ndichipfeke jira rangu ndichipfeke jira rangu varume ndichipfeke yo varume ndawakupfeka jira rangu ndatiganda kupfeka jira rangu inini maimbirasvo pamusoro pakude varume kune vazere varume pamusoro mama weku kune vazere varume varume pamusoro datiwe ndipo chimbo datiga aifanudai bamukoma ngaigare minetoni musakundwe simba ba ngachigare chakadai rai variwogo vane dzimba dziri kusukumira musha uya mutaura dadiga awanoda variwo azite arira wanyazogadze variwo kamweya variwo tukai ukwiyo pamatambudziko hewanoda varume vazvide vasiwo vanozo variwo Zajume o baba avakadzi muye murekete pamusoro pedzimba dzenyu hadzikufamba zvakanaka murundizwa ndoda vakadzi muye murekete pamusoro pekurarama kwenyu hakusi kufamba zvakanaka didi ndoda kuti ukui panenge inoita 1 angouya weibata pano sezvizvi handiti ehe ndikuda angouya achibata apa ndauchitanga basi right imi munoda kuti muteketere musakundwe simba handiti ehe ngaigare izvozvi dzosai maoko enyu mashure iyo chigare yakadaro chuya muteketere ndoda kuti muteketere tukai chaiko mararamiro amuri kuita handiti nekuti mune nyaya baba ndidi hondo yakatemere iyo
Muno amakaura ndiani shamu. Jirulira muno amakaura ya ndiani. Zina monya hizi. Zina monya ere. Anidi maiwada yesu. Aina di. Anidi. Aina dini. Oh, murunya rari. Ayo sina ropa ukwe. Mwajizwa. Ina ubasara ushitanga maisha. Dudawo sote matombo. Munayo. Amuna. Deo ilauti muhoni. Masala musema fira hita ukwi. Ndo mauraide amurugitana pai. Mumusha andidi. Andidi ga. Ndo mapezerana amurudini. Amurugita pai. Mumusha andidi. Na zino basara kutanga. Nichakurukura zinji kana basara dini. Ratanga ndidi. Na zino rakuda kuchitanga. Dineji song chandinoda. Chinoti. Tarira uone. Yesu wamire pamuko atarira uo. Yesu wamire pamuko atarira uo. Ino aize. Warume tarira imo. Tarira uo. Tarira uo. Aisi Warumeka tarira uo Dokumbira kuko Boko Tarira we patizine upa Tarira uo Yilose Warumeka tarira uo Tarira uo Tarira uole, ino ese, iwo tarira uole, tarira uole, tarira uole, ino ese, iwo tarira uole. Tarira uo, tarira uo, ino ese, iwe tarira uo, tarira uo, tarira uo.
Darira uone. Darira uone. Darira uone. Darira ndakumbira chimbe yangu yekuno andisudani mukitchen. Tarirai muone. Tarirai muone. Right. Zvakaotingiri chitabana. Mukitchen uma ndichadi vanhu ba. Adidi. Mukazi uyu urusenzeswa. Hausi kuti waenda ukatsvaka kana pamushonga. Wandizwa? Wandizwa ere? Warusheme. Nyarara izvezvi Gadzirirwa aiwa zvipere. Nyarara, nyarara. Kuchema, kuchema. Mwari achakuona, achakuropafadza. Nyarara. Kuchema. Nyarara. Kuchema. Ndiru zvinhu zvandari zviitwe foni yandaa ndichireketa ndiwe iyi ariri like nawe wari kuchema riri iyi tsvimbo iyi kana uine zvinhu zvakarurama unochema ariri ariri waifana kundibvunza kuti zvabhepi zvakadini ndo zvinoda kuti mukadzi ndozva mudiri mukadzi ariri mune munhu akafa mune chirume muno manditika wari kutaura kuti asangane iyi nhengo yechidzimai mukaiona zvakanaka andiri ndoda kuti mione zvakanaka iyi nhengo yechi ina ndina mutunoera demba wazikari ndechida kuti zvinhu zvigadziriswe ndosaka tatora jira regreen
na kuti upenyu hwawo hausi kuti urombwa kutsvaga iye bwa. Asi mai kana takutaudza kuti ofana kuchema zvinhu zvisikachemedzi ndofunga kuti uchema mwana wako. Ndo zvanyine ndaofunga. Anditi warume wese wemudzinza menyu wanga warwa zvokungana hapana usina kuinyenga bai. Hakuna asina kuinyenga banengo iyi. Andizwa zvandiri kutaura ndenda kuti ndikubatsire kuti mbuya wagadzirisike padambudziko rawo. Mandizwa kwete kuita kuchema kuti zviri kudini zvori handiri kufara kwanga wakuchema. Right. Handiti mune munhu wamuri kuti imi mavazivi kuti wakudirwa handiti. Right. Ndingochikumbira apa kuti muprotecte munhu angogarwa ngemhepo uya. Protectai. Nekuti ndoda kutaura ngemweya wacho. Uyu pano. Handiti bvisai marunhare zvinyi. Handiti ka munoti mimi muri kufamba mechiti munhu ari kunyepera kubudirwa handiti. Right. Nyaya inoita pakunyepera kubudirwa ndoda kutaurirai. Zita rikatadza kungobuda remunhu wamunoziya ndo panotangira kunyepa. Rikabuda munhu amuri kuti amen amen yatanga nyandiri. Ndoda kuratidza kuti kumhepo ndo kwatinogara tinotaura nari kumhepo handiti. Ndibonye chiwaro. Shumba. Shumba. Ana shumba ngeyo. Ndiri kutaridze dunhu munodaro futi. Dickson John munomuziya. John. John Gungu. Ndiye mukoma ndiye Facebook mbatinoda. Mukoma wai. Ada muda ufire imi. Muda upedzwa ndiri. Ndikumbira munhu aiziro chitare munhu anogarwa. Ari kubudirwa. Peshi. Right. Ndakutanga zvengoda kutanga mai. Nekuti iye uri kutofunga kuti ningoda kutomunyenga zvaari toripo pa. Pane masaramusa ari kuita atoripo pa. Ekufunga kuti ndoda kudini? Kunyenga. Mai uchanyengana ngetsvimbo iyi. Handiti yandoda kuti igadziriswe iwe mai. Ndoda kuti ubetserwe handiti. Wanditowaizwa kumusana kwaifamba zviro. Zvichienda mirai zvaenda kokubata apa ndingati pachiava. Zvichida kuenda korema rimwe gumbo. Mumwe mwisi makatombotadza kunge meisimuka gumakumba irwadza. Munorwadza nge pamwoyo. Ndio parorwadza. Makumba amunomaona pa. Makumbo ndinawo asi andinombowadziwa. Ana kurwadza asi munawo anorwadza ndiri. Alright yakanaka ndo mutemi anofama kuti hongu nakwaite zvamusikuziya mudini. Amuzi handikufusekedze kuti mudini. Muzvibvume handiti ka. Regai ndichitange zvandingoda kuita pano. Ndida kuti mundibatiro munhu wangu ungobudirwa nambai makamuchengetedza. Nekuti akuda kuchimbobvunza kuti musha mune ngozi kana kuti hamuna. Asi ngozi irimo. Muri kutobrema muda kutora mwana ari kubudirwa kumuita muriyo. Gai ndimboite zvandingoita pano. Murume ari kuda mumusha ngomuziwa ere zita rake. Hamuruziwa. Hamuruziwa ere. Murubvunza inini. Ndirubvunza muri yese kwete mimba. Tinomuziva. Ndirundi murume ari kuda amumuzika nokauziwa. Raire gai ndimudaidza awe. Ice.
Tuesday. Kurukurai. Ambina ati mlotum shamenyu amuna ngozi. Kurukurai. Pamsoro rume pamsoro. Toro ni sawira. Pamsoro iwarume. Warume ndasvika Inoki Mafuai. Ani? Inoki muna mzere. Inoki muna mzere. Rondezera Inoki. Warume ndarwadziwa. Sawira. Kana ndo achema ruregerero Sawira. Ai wasacheme kurukuru. Ndizo ndaziona hoini. Sawira ndakuwara. Sawira ndirukurwadziwa ndoita seiko Sawira. Kurukura. Warume ndibatsireiwo. Warume ndakaremerwa. Kurukura yako Inoki. Sikwa ndi John. Ani? John muna mzere. John wakaisa zviro pamutumbi uyu wandiona ndagara. Right. Ndakagara pamutumbi uyu. Kurukura yako Inoki. Zuva rawakabuda mudumbu ramai wake asati ayamwa zamu. Shem. Ndatogara asi vabereki vake havana kuzviziva izvi. Right. Vatanga kuzviziva izvezvi. Tibuda kuti ndo zvazviri. Varume ndatamburei. Ndakafira kuHondo Mozambique. Wakanga ari kuHondo ere. Mutumbi wake hauna kuya musha. Ndati mutumbi wake haana kuya musha. Varume ndibatsireiwo ndatambura. John une chokwadi ere John? Wakafira. John uri mwana wamai wangu nababa wangu ere John? Wakafirepi? Mozambique. Wakafirepi? Chimoyo. Chimoyo padeko ndichaikwe. Varume ndibatsireiwo kadi ndakadzikwa. John wakamira izvezvi muri kumuonera uyo Sawira John. Ndumuona. Wanzi wakamira izozvi wari kumuona. Adidi. Ari kuzviona izvi. Ari kuzviona. John ari kubecha kuti ndakuona ukuru hwako Sawira. Right. Ndio ndotaoni nekuti makambofamba yakufambisa. Ndakuona ukuru hwako iwe unotati bviri Sawira ndibatsire ndakadzikwa ndoda kubudisa chokwadi. John wakanditsika kuti ndirege kubudisa chokwadi mukati medzinza rino. Ndiri kurwadziwa kutambura kuri kuita dzinza rangu. Varume ndoita seiko ndibatsirei? Budisa ubatsiwe. Budisa ubatsiwe. Ndiri kutaura kuti ndakadzikwa kuti nditengese mashoko kuti dzivanze kuti ndiri kunyema. Mepo iri kuti yakatsikwa mazuva. Akatsika pano. Mwana uyu mutumbi uyu hauna ropa uyu. Ndizo. Zvoda ere zvoita huko mumba umo. Right. Munzwa. Varume ndiri kurwadziwa kadi mwana uyu wafireiko. Ada kumuuraya izvezvi kutaura kudai kuda kumubaya. Kuti chokwadi chirege kubuda nekuti ndakatsinza kuti handina pamwe pandinobuda. Right. Tsitsi. Zinza bvunzai. Tsitsi uripi? Tsitsi une chokwadi ere Tsitsi? Bvunzai. Chimwana mutumbi uyu wakakutadziraiko Tsitsi? Tsitsi dani mutumbi wakakutadziraiko? Ndakaendepi? Handina kutoonekwa wakaenda. Chii chauri kuita pamutumbi uno Tsitsi? Ndiri kuita. Unoda kuti ahure zvaunoita. Kuti atadze kugara mukati memba yake. Kuti chokwadi ere Tsitsi? Hapana chondiruziya. Pane chawakazobvuma ere Tsitsi nemuromo wako? Hapana chonomboziya. Alright, mirai mbuya. Chese hauziwi. Papa ndo pamaro kange pamaenda baba. Ngepamai na baba. Varume ndine hasha. Ngepani? Ngepa mwaina baba. Ngora hii. Munonditambudzireiko ndakarwa Hondo? Mwaida kupinda mumba. Nazvino ndichiri kungorwa Hondo. Mwaida kupinda mumba ere kurorwa. Ndozorora rini kurwa Hondo yandiri kurwa iyi? Mati? Ndakaroorwa kurupinda. Vandandosiyana nemurume. Bama. Yakatogara pano. Makasira nenge murume. Angasikandichengetedza ndochitambura. Kusei mine nyaya yemaboyfriend pamurume ini. Ndandisina maboyfriend ndibandimbozichi kuchingozi chihuri ndakabvira kutendeka.
Makavirongo vamega. Vamacho gara pano ni. Johnny muno mzee. Johnny akagara anogara Rupinda. Seme wirana muri tu. Ndinowirana naye. Muri tu. Hanza dzangu ngora gawirana nawe dziri hanza. Ziri pano apana imwe anglo zenyere pano. Wora timira mira mchembere. Uri uindani wewe? Eh? Hanza dzene. Makambe ndomba kwa mukagara kumbubiko kana ti huku. Kumbubiko huku kana ndako kuona mtazamo. Ndinogara ndakaenda wani ndichenda kuona. Ndiri mambo indere mukabiko rono huku zikutenza nanzadzi. Atisa yeye nini basi. Baba Choko. Ndakuchokonya nyaya Baba Choko. Wamkosa nsaguru mkosa je ndo chibondora. Ini ngo chokonya mani. Saguru mkosa je ndo chibondora nika. Ojibo bondora. Ini ngo chokonya. Ndawi chokonya nyaya. Chokonya. Aniriga. Chindanulo dora Baba Choko. Geje kudai. Uyu mwana wari kumunetsa wanu. Sawira mwana watamkura. Ini ndurushida ngozi John opinda msha. Ndile. Uyu mkazi ari hapo andushida kuipotera ndakuichokonya Bachoko. Chokonya. Nemo. Waivanzi mukazi uyu awenge rimwe hama yake dzese. Amen. Imimi nemwe hama munovizero kuti maamuri kuengana musi kupindirana. Ndruda kuti ndibva ndakutora Bachoko. Ndazwa. Paina ndrufunga udini. Bachoko. Ndakuichokonya. Aniti. Uyu mkazi uyu. Uroya wose kuti waenda ukatemerwa wandizwa. Kana utsvaka wega wandizwa. Wandizwa. Urudi kana kuti ubetsere wandizwa. Wandizwa. Anzodzi yako usenzesa wandizwa. Iri umasenzesere kuita kitabu ndengewe usikuziwa. Wandizwa. Murunyengana usikuziwa wandizwa. Ausuti mushongo aenda tukatsvaka wandizwa. Pamoyo paso tanga kurwadza mu. Svimbo iyi waizwa kuti kumusana wako ipisa. Yeah? Svimbo iyi pandaiisa musana waizwa kuti musana mbava kupisa. Onai. Inini ndinezva ndaita varume. Ndangoisa tsvimbo yangu vetogara. Mambo ndo ndeijunga. Iyo ndo wengoita uyu mukomana mukuru akauya kungostoroka. Kune musha wandakatosiya mukomana mukuru wachikatsvimba. Pane mukomana mukuru wacho. Ndoda kuti ubetserwe. Wewe uruzopesa kuti dzese dzamandu mumusha. Nande wenge munhu. Ndowirana ndi. Panga nena titombo musani. 14 years child. 14 years. Ndimutsanangure kusandichingamdzana konda ndinoita naye. Inini ndakauya ndiri mumba. Takabika sadza. Right. Mangu achimupenyu. Takabika sadza kumumba. Tabika sadza tadya. Tototi uyaiti yesadza. Uyaiti yesadza wanhu we wavharamba sadza riya kudini kuyawo. Chuzi chako enda kusere kushamwa. Inini hanzvadzi yangu yanini mukororo wangu achiriwo mupenyu asati ashaika ba. Anga atenga mazanda ake kwa chitoro kungozi kwa chitoro kumberu. Kwabva atenga tabva takanga mazanda edu mu. Wanhu waye iye akarara pachigara memba. Uyaiti yesadza kwabva aramba sadza ndakaguta. Ini ndobva ndadini bva ndabuda. Ndine muzukuru wangu waenda kosara nemombe dziri kutsa awa. Danga yeni ruita kuti anga chomudoko. Wabva asara mumbamu. Indabva ndabuda ndabva ndaenda. Ndadzokera. Ndisvike yanini pachota. Ini ndasiya ndatsvaira mumba. Wazoya mazanda aidonha apa. Ndiani? Ndachibvunza muzukuru wangu, muzukuru iwe. Yama muriwo umwe ndiyo baba ndiani? Basi ndauda kutonerei muzukuru wangu oti ndimbuya sharo adini waya. Ndizvozvo takandoanga kukuye nini popo asikachandi. Saka nyaya inesake mazai. Kurukura ako mzukuru.
yesadzi. ndaienda kuchikoro inini ndaita basa rekushaya zvipfeko zvangu zvemukati Right. masiketi angu ekuchikoro ndichimashaya nyaya yakaitika musi wacho ndakayanika kuchikoro apa ndobva ndangoishaya sketi kungoshayika kutongoshayika sketi ndairondedzera zuro ndakati kudii akazvitaura kuti zvipfeko zvemukati zviri kushayika nei mukapfekeza right pandakaita taitobatsirana namama wangu natete wangu tichitotaura kuti sketi ona utongomuka munhu akatokundimara kubheba papo taane good 14 years ona muzukuru bhurukwa iwo wakarishaya zveshuwa chaipfeka ndeichi Ndinyepera zvese zvamuri kuita kuvhura uda kutsvaka maminimini ekuda kundinyepera hatichagi maminimini tutara zvinhu zvamakaita handingozvizivi handinoipa hapana chamunoziva tichabuda vanhu musana kwedu ndikumbirawo moto uye apa ari madzimai ndikumbira moto uya apa Sharo. apa sunungurai mukadzi Tete muruti azimu pabvunzwa mukati mukuzi munhu anobudiwa muzi musizirona zwanano achiyamba makakutaura kuti musoro takauya tichikutaura nawe kuti pane kuti baba anetsaiwe kuno kwakazi ada kuya kudi handiti makati uruda kuya kuti tigadzirise nhau dzekuti yenini muyu pane yenini urubudiwa asi pandabvunzawo maramba yenini baipo papo handinozonyatsa zvicherechedzowo vandingokanganwa vanhu vese varuka handizozabvunzoera akati handina chenoziya handizozvataura alright unongangana munhu arikubudiwa mazimu nhurubudiwa ndiani mu mazimu nhurubudiwa ndiani mukati mbuya mwana arubudiwa pesha mbuya vanhasi murubvutswa mukati muruti hazi handisuzi wedare muripo here teteka muruzizwawo tete waramba kuti handiziya rudini rongeka imuruzwa pinda rongeka imi ndikutaurira ndikutaura tete mukada kuita ukavhiringika ka muchanyatswa kuvhiringika musi tirubvunza kuti tapindawo ndati munhu arikubudiwa hamudini ndikutaurira babachoko zona ndakakutaura kuti ndakuichokonya wati munhu arikubudiwa wamuziya nini ndikati nini ndingo terera handina kubvunza wamwe seba babachoko ndikabva nda aiwa saite rusha aiwa aunerwi ba Tereza ndirotaura chitereza ndirotaura Tereza nditaura biwe bi burewe takutokunda kwatekende usaite cheki tete ora ndazvizwa titi ndizvozvo ndo mitemo yandabvunza miri ani ndibvunza batsira musatonge zvinhu nedemo arume hapana chinofamba muri kudaira kuti zvinhu zvigadzirirwe zvipere mushaunaki ndati muri kuzvida dzidzai kubata miromo yenyu handisi kunakirwa nezviri pano iyi ndachema kuti mutumbi uyu ndikuda kuti uzorore bari wakatanga basa kare zvamaakuita maakundirwadzisa noizi dzamaakuita maakundirwadzisa zapera ndokupira ruregerero arume ndimukaita hasha wapenyu koini ndozodini ipapo iwe wakatsitikwa futi ndiri musango ndozodini ndidoni ngibvunze tete uyu mati ndi Inoki anditi Inoki munomuziya anditi maita kuti ndi Inoki uyu ndira mutereza ntaura anditi kana kuti mubatsirike nditete Inoki ari kubuda apa gowa rake munoziya pariri zvichirota akafira musango anditi afira musango makambotaura uendere kuenda kwahondo
Takaenda kwa hondo tiri kwenda kuzviprofiti. Muwenda kuzviprofiti andi. Maenda kuzviprofiti. Paida tsiti kwa mweya apa nditi. Pamaenda kuzviprofiti, ndete ndisanda sika kwanda kwenda. Chinyi chakaitika chakada kuti mutsamwidzane vanhu. Uko. Samapoi yanino. Ndati anditi samapoi ba. Inini mubvunza unobvunza ndipindureka wani. Ndikuti chii chakaita pamaenda imimi. Kana ndiri kunyepera ndoti wapfira apa. Andika. Teerera mama. Kwamaenda hamuna kuzofamba zvakanaka makabva matsamwidzana chinyi. Tata kundotukana. Ndo zvandiri kutaura kuti chinyi. Tata kutukana ngenyaya yenini kuti samapoi anga ino zvake zvangabatwa tiri kokoko kuyanini pacho. Asiriyo favorite imuhemenyuzve. Ini. Imira John nani ndakabatwa. John ndiye akadi abatwa. Sei John abatwa kura kwa Enoch. Andizi. Maka mudanji mono ari kushora maprofita ngenganga nemasvikiro andiri. Ndiru alright sei musinopiwa kundiswa unaoshora. Sei musinopiwa kundise kuita kuti munhu arekere kubudiwa. Atina zvitaurirwa ba. Uko atina ombozvizwa ba. Zvechi. Zvekuti akune yari budiwa atina ombo. Mazvizwa pano. Alright. You're a criminal anditi. You're a criminal. Uko atina ombozvizwa. That you are a criminal. Wandizwa. Wani chandiri turi tsotsi iyoyo. Iyi mhepo yaunotanga kuizwa nasi. Kana wakatanga kuizwa nasi pfira jira yangu. Iwe mira. Iri mira. Ini ndine miko miterera. Ndine miko dzandinoita ina wazwa. Zvekuda kuya ndine kwandakamirwa kakawanda. Handa kuya kotamba newe panapo anditswa shamwari. Iwewe kana kuti munhu ari kuda apa usi kumuziya pfira apa. Terera ndambe kubvunza kekutanga mbomu. Ndikabetonga ndikusekerera ndizwa. Kana ari kuti munhu ari kubudirwa apa wasumuziya ba. Ndinoki. Wasoziya. Ndida kuinda agreement newe waziya ere. Unotsva. Wanizwa unotsva. Siyai murizi. Regera kutamba nemishonga pa murizi mazwa. Ndida kuzaka pano terera shamari. Choruti John chacho chocho. Ndida kuzuka pano. Inini. Dzine izvi zvatokuda kuna John. Pastor yangu ipastor yakapiwa iyi. Wanizwa. Iyi pastor yose kuziya yongonga gadzikwa musana mwa. Iyo ndo utori mumulika. Uri tovuma ndikubetsera. Ndibetsera iyi. Zani kuda ndingwarira zvari kuita. Ndisombongwara bango. Uriisa mashayi echihure mwana. Terera. Hauna chinhu chori kuramba bayo. Utori tsotsiyo. Ndo ini ndo murundizwa munekwa imuri yekwani. Mapoi. Itsotsi mundizwa. Mandizwa. Imi makafamba mukaibata iri tu. Nezimwe zangwa zacho risipana pa. Amuna kuibata. Tsitsinda chinyarara. Imbotererai. Ini ndiri kutaura kuti pakabatwa vanhu vangani. Imi mamafamba mabata vanhu vangani. Andike. Konengo yechikadzi maiona kwabva. Jira iri pandamufukidza nechivhara. Ndantoti isatize ba. Unizwa? Anito mwidza unoti ndaubvisa zvinhu zviri mumwe madzona. Ndadini? Panapa. Tine zvinhu zvada kuti tichita protocol chiwana. Muda kuti rowe rini warume. Protocol andiri kutaura vai. Izvo zvinogona kurohwa. But inini ndanda kuti ifambe ngenguva yandiri kutarira. Mbuya. Urinizwa mbuya? Zvesewo kana ndiri kunyepera uyo wapfire jira. Ndo mushonga wangu nini. Ndinosopfeka gauni rechi. Break. Wanoenda kapfeka chi. Break. Nasi ngere green indaram. Iwo ndiri kunyepera ndika. Uyo wapfira. Ndiri mtewe onizwa. Uyo wapfira apa. Iwo ndiri kunyepera waramba kuti muna mulura. Isamwana ndiyotani ndaura kurukura. Ngewari kumhepo. Aniti wanizwa. Ndo basa rangu. Ini noroya andinyari kuwata kuti noroya. Ndo basa rangu. Iwo ndakutora kuti gadzirisa. Anitika. John Ruzi watakara ya mwana wako ere. Andizi. Hawezi. Hauna mwana akafa. Wakafire.
Wakafa sei? Wakafa sei? Handizivi wakangorwara ari uko kupena longa. Aichera makomba. Terera. Ndataichera makomba. Godi. Mukwani. Muri mure wampoi. Mukomana wakafira nyaya kuti waichera makomba ake. Uri mweya uri apo. Warume muri mushungurudza muno. Iwe. Ndori uitore John Towe pan. Wandizwa. Urundizwa ere. Andidi. Iwe ndina agreement yangu 32. Onda batoka wanda. Wandizwa. Anoduru kono karara. Uitore ngwa uda bururuka. Uita za bururuka. Vumai zvese. Handiri mazimuri kushandiswe. Murode kutaura. Ndiruda kubetsera. Ndingozodai. Ndatiyo ungengwa uda bururuka. Asa oso bururuka. Ndo zvandoda kuti ubetsewe. Unengwa uda bururuka oso bururuka. Kanga ndakarara pa ndorota ndongorota. Nditoro zvonorota nezvipi? Ndinorota kana pamwe ndingandurukana nevanhu pamwe ndichiita sei pamwe ndiri kushandiswa. Mira don't do that. Ndau mweya wenyuka uchasvika kuri iyi undatama. Iwe ndati ungorota uri kubururuka iri. Hungu kwete ndozvo zvandoda. Ndinorota ndiri kubururuka. Uri kubururuka ndi. Right. Mwapedza kurota iwe uri kubururuka. Vanhu vese vari pana unobva wasangana kuti inini ndingoda kuti ndisawa. Moto wangu uri kufutswera. Uri kufutswa. Jona ntanga asina mukadzi. Kudhara here. Munozi. Mira musharuka. Unaye. John unaye anditi. Ko Enoki. Anga asina mukadzi. Akaenda asina mukadzi. Saka muri mupiri yeutavari mudzimai. Nyaya yeuvhimi musha unoiziya. Waindovhima muchemberi ndinoda hongu kwete. Nyaya yeuvhimi musha muri kuiziya here. Ndinotoda samakuwa. Ndakutaurira mhinduro mbiri. Hongu nakwete. Nyaya yeuvhimi unoiziya here. Hamuri kuiziya. Hamuri kuiziya. Inini here uvhima here inini. Kwete imimi ndati nyaya yeuvhimi mungoiziwa here. Nekwainani? Pano aivhima waivhima. Aizani? John kana iye Enoki waivhima futi apa anga achiriko. Bute makamboriona mudzinza menyu? Ini? Bute. Bute ndingondoona vanhu yenini baba wangu aimborishandisa. Mira. Ndati bute munoriziya here. Bute ndoriziya. Ndiani airisenzesa? Handizivi. Wakaoma muchemberi. Wabva kunditora kuti baba. Baba aishandisa mudzivi kuyenini. Kuri? Ani yenini kuti andizviziva. Baba waishandisa ora ndazvizwa atete. Baba waishandisa kudini? Bute raishandisa kudini? Waindobhema kana ari uyenini ari nekwada uyenini wopira zvaipira munyenini mumba. Tiri ndoda kugadzirira nditi urundizwa ere shamwari? Ndigadzire. Iyo uri shamwari yangu. Banasi anditi. Shandiri kuti shamwari yangu iwoga. Uda kusenzeswa usiku saka wa shamwari yangu. Shamwari dzangu dzandinofamba nadzo inika. Dzinoitonga iyoyo naro dzori kuita. Dzekuti unenge uchitekera manheru. Saka inyi wa shamwari yangu wandizwa. Mwana wamakaya mukomana. Inini. Ndati mwana wamakarya mukomana here. Mukomana. Mwana wamakarya ichi? Mukomana. Daizisai mwana wamakarya ichi? Mukomana. Ndatenda. Ndio panda kutongoda chete. Ndoda kuti ubetsere. Ndibetsere. Wandizwa. Muri yako mapui. Zvandaura ngechitaura pano. Simbi ngoro waishadini? Andika. Ini zvandangeke pane njira ndauti inyikwe pano. Kana muri mabasa mise kumbira maofu. Mandizwa here. Mandizwa. Uyu murume uda uryiwa. Uyu uda uryiwa.
hawana chikonzero ba. Wazuru simzire msoro. Wazunu fana kutera tsoka kuti baba alidi. Isusu watinonanga ozako ndiya kuti uri muroyo endawo batsirikane ko reporter ko unofunga zo batsirikana nditi. Ko unofunga toni ngodi mzanyarare zoko maneme. Samu this is no more. Pandani chitaura pa mandiera pandapinda. Mutasa ndo chokora ini. Ili ndozi sazi tanguza ba choko inda tofuti chokonyai. Choko. Mumba ndikwani wa ba choko. Nekuti msoro wangu mkuru ndofana kwana panze. Ari atiru pezo wangu hapa mayandilia. Mwana wewe. Ndoti mdaure John mwana aenda. Ndikuti pane wangu ndakamba imboti Jona waenda newowe. Jona waenda. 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 Jona waenda ne dasa. Toroka ne mchoto. Wakambo rona nakakula kudaro so. Iyo wacho mbuya wana nakadaro ba. Gazi biswe. Baba choko. Zwa kutsaizo. Gazi tokode. Iyo wacho na rakadaroba. Ndo kungi kwani wanu. Iyo yapiswa hiyo. Ani? Iro. Warume mazorra unyenga murumo chirendo chama nyenga. Ndau paru ponis kupa nas batane muria kwanizwa amusu de mbozo kwa Masai ndiro mirira kuti mundigadzire mundi batsire nawo wakutazunza ndiruda ndiri ndiruda kuzodzokera muri pano Jonas ari wani unozvitendereka ndozviramba ine ndendowirana nawo wese apana ndembo handichade hangu ba kana kundogara hangu ndega zvinondoita handichade hangu ba ndogara hangu ndega handizozwisisa kugara mega udini ndati imarume ngati kana ini ndakagara ndakangowirana nawo apana ngotatsika teera tototi tindorambe tichiwirirana wakuta right kuramba wedrota ndiri kudarira ndiri kuti munonyeperana vaprofita vanopusha misha wanu n'anga dzinopusha misha wanu ndati uri kutenderana nekuti famenge dzinza iri anditi nasodzorera nguva kuna Inoki anditi nguva ndakuipa kuna Inoki Inoki ndingoda kuti sawira uchinditaurira anditi protocol yako uri kuda anditi nezvinhu zvako zvozvifambiswa anditi Inoki pandapinda mushama kwa Inoki waramba kuti ngozi hawaizivi wafunga kuti muprofita waya kana kuti madzimai wakabanisa domba chikunwe chikaguka muri tuna join ndimwe terera alright handimwe wabanisa munhu akauya akabana dombo mushamenyi makamona mira choko ndayo chokonya uya nditi chokonye ndati munhu akabana buye makamona ere mushamenyi wakamona ndati madzimai akabana dombo mushama kamaonera wakabanira kwa hondo kwa hondo ameni
Muprofiti zvendiyo wakabana kubuya nini zvendiyo ndiruziya munomo ndati kuti wakabanira kwahonde mati mumucha mira wakabana kwahonde chikunwe chakadi chakagwara chakaguka waenda ku x-ray vachikunwe chachadi ndizivi kuti apakazosara muna alright baba choko mune njendo chokonya vanojera kuti inini nditodikana mepo dziri 142 kana 1567.89 cents kuti inini ndibheuke ndakwenda zikama dati munhu akabana dombo wakamuona here ndiani akabana dombo madzimai wekwahonde wekwahonde vamafara wa mama makafara wa mama aniti right now ndibani in the accident dzemota 1245.89 cents times 2 iweka jikama kubhururuka ndisuda kodeta zvonorota kuopoda kubhururuka winini ausi kubhururuka baba choko ndipo buti nimbo chokonyi imimi kana manga machinyengerana izo atini kuti wanonyengerana mudzinza maringwa atina zvinhu zvatingotya baiso maringwa rigore saka uyu mukadzi uyu akada kuti rasisa internet iri pano hairasikiba mungatosvika kuti 24 hours utore chokwadi andidi maramba kuti mukadzi adini akudiba mweya mufamuzi ndedzekani chikuda idzi uyo wauya wachiuya kichikurukura ndoda kuti mukurukurane apa mugatsa zvinhu mushandii chiende mukurukurana enda inere simuka ipa mukurukurana simuka baba choko kurukura da wani mindura wauye nini ndiani yenini kuti ndibatsire ndikubatsire nini inini iyo muchembere nyaya kuti yenini andisukidama tora sitori pano wabudira woruziya waombera ndiri mwana wako waombera ndiri ano wako tetenya musuziya kuti ndiri mwana wamai wako nababa mati tetenyo wasukuziya kudini kuti handizvizivoba kuti chii kutotanga zvono handiti sinzi zvaizi munhu aibuda handina kumbozviziva saka right mira kwahonde maenda kodi kwahonde takandoenda kobatsirwa zvotati munondiya muna kuiziya hatinamboizwaba bvunzei vese inika munopedzwa ndiye uyu zinyolonyolo munopedzwa ndiye zinyolonyolo michipedzwa ndiyo patakaenda kwahonde kuti akaona baba wangu nanambozvizwa dei hauna kuzvizwa wechikumbidza nayo baba choko hauzvizivi kuti kumozambiki kwakaendwa kutora n'anga yakauya kudira ropa rejongwe kunditsitika inini kuti ndirege kubuda hauzvizivi une chokwadi mtasa we mwana mangu usati uya chakandadzisa kuti John auye pano panhaurirano iripo pano zuva ranhasi chii alright Mozambique amuna kwenda iwe michembere iwe imbotera zandara Mozambique amuna kwenda wakaenda anakwenda Mozambique kuna nini Mozambique kuna nini hakuna munhu kune n'anga ndati kuna munhu hauna unda zvizvo hauna kuendako kuti ana kuendako
Ndutaura nyaya ya John pano shamwari. John ariko kurupinda ndiko kwaanogara mba Kwawo ndi. kurupinda. Rupinda ripi? Uko kudugo tikaenda kuhonde to. Ndati iri kupi? Kunyama. Ni kupi. Kuna ndimo inozi kupi ere? Kunyama ndo uko. Kwa? Iwe ndaba kubvunza kuti mweya unouziya wataudini? Ndasanda uziwa. Wauziya nasi? Wauziya nasi? You're a criminal. Sure, ini ndauziwa nasi handitombozvizibe. Hapana munhu akambonditaura. Terera. Nasi asi pamweya magara munozviziva. Ndoda kuti mwana wako terera. Mwana wakaremu. Kufamba kumoza. I don't confuse. Oze. Uyu mudamu ya murumani ari hapo ni majombo. Mudamu ya nditi. Ndati iwe shamwari. Ndati murumani amona muhirei. Koya uyu mudamu rya. Koya uyu mudamu rya. Uro igwanye mazai. Ndasi ndoduga. Tenga mazau yeno. Ayo. Chironezera naye. Chitora naye. Rutsare gambera mbuya. Unoda kuti ndikubatsire. Ini nani charo? Unoda kundibatsira. Musauraidze murenje ba mushama musinonya unge makarongeka. Sejaiwa omangabani tamatombo akagashuni. Terera iwe. Terera. Muri kuzviziva kuti ndakati ndiri kuda kuuya kuti ndiiswe pana baba. Mbulewe. Uyana chinta ruvumba. Achirimira oswe. Ndati chikurukira na ino kya. Mudawote dini. Bangwana na nosoma mangwana. Ndufana odzoka pano. Mandizwe. Muriyo mapoi. Mandizwe. Mangwana ndodzoka pano. Mandizwa. Tete wenye criminal. Mandizwa. Andisunya mtarayu. Ngoti hapana zvindiri kuziva baba. Iwe shamwari. Tauriwo kundotauriwo ndatoamira nini zuro kuti ndozvo. Baba choko ribike. Chokonye baba. Baba choko. Ndiri kuichokonya. Maya wanomuka usiku. Iwe muromo wako handisi kuda kuuzwa. Watawazi ngozi wambozika baba choko. Ndaichokonya ngozi yabuda baba choko. Ndaichokonya ngozi yabuda baba choko. Sei usingamiri. Unenge uchitizire iyo. Izwa. Ichaizwa muri kuda. Nhasi wakati da kukutema. Kumakuwa urutsvake nyu. Terera makuwa urutsvake nyu. Sanyepere kuvhiringa. Ita kuti ndiri kushandiswa. Kushandi bahasha. Ndiri kushandiswa pamwe ndingondoshandiswa ndisika. Alright, kumakuwa wambuzi. Ora mwenda makuwa. Ora zoero toro makuwa ukazvona. Ndiridzokera again. Kana ndikunyepera yopfira. Ndatokuudza iro toro makuwa akazvona ere. Anosida wedhe kuchandiswa shamwari. Ndati zvairo toro makuwa akazvona ere. Pfira. Pfirai. Ndimbofiri bangoti hapana hongu ndaizvirota, hongu ndakasangana nazvo asi nekusaziva handizi kuti ndiri kusangana nei chete. Ndiri kusangana nazvo asi handizi kuti chii chiri kuitika kwandiri. Varume mubata mukapira mukadzika udofo hwakawandisa. Musoro hauna chinhu unongofunga utsinye. Muriye kwa mapukunyi. Utsinye musoro. Sandipikisa tsitsi. Ndoda mangwana tsama bandike. Ndali munyike njera. Ndakuda masupu anditike. Mwamuna mudzimu ba. Mudzimu ya kunyenyeredza. Yatizwa. Ndoda kwe mkazi una chondo.
Amundidzwa. Uyu wakabuda apa chida undibhuya nawo ndinyengerere. Ikuvhumba mberi matiwa. Pamakafamba wakati munhu ifeki. Do you still remember? Wakati chi? Asogara bwa ifeki andika. Nditsika nezvikwambo. Saka ini zvandakuda baba maboi. Tinogona kuti muzoya kumhatso monditoro ndosvika pano. Uyu ndida kuti usaine kuti hauchadiba kuseenzeswa ngehanzvadzi yako. Ari kusenzesa ndiani wako? Ndazviziva sei? Azviti watanga uchema tsumbengo yapinda kumusana. Mamuona mukadzi uyu? Wachema tsumbe dini? Mira iwe usandivhare uroyi wako. Usandivhare uroyi wako. Onawo mapuwe. Ndovhara ini ndaimba hangu nechemuti. Tora mapfumo ako. Hako semisi yese. Satan hari kurinda. Namata ore. Tora mapfumo ako. Hako semisi yese. Satan hari kuri namata hera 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 dakumbira hera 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 ndakumbira hera abashoko hera ndatiwo hera tora mapfumo ako semisi yese satani araka kurinda namata urinde namata urinde namata urinde namata zvinobowa anditi right ndida kuti apa mangwana nda kutisungudza kuti Enoch azoraridi aundidzwa indudzoka second chance mushamuno kuita kuti kana mine wanhu anofunga kuti imini munoroya zvembiri mangwana wangu ari muno kana mine wanhu amuri kufunga kuti wanoshamisira pamishonga mangwana wangu ari muno sabhuku uripo uripo chengamira wangu ndiri kuchitongo kumbira idai chakamira wangu kana wachiroya zvemandiriri kana uri kuti ndowanyepera ngawakwane mangwana pano murundi wasabhuku ndiri kumbira kuti muri mutsvake masupa wamapuwa iwe mutsvaka masupa touya togadzisa chiwana nini tofamba ndidzakadini zvakanaka ndizvo komabune ndatovabata chatanga kuchemedza itsvimbo kumusana isina atsuna saka izvozvi kana icha wakutaura nyaya ndoda manje wawadziwa ngei right anana mapuwe bachoko uripiwo bachoko babachoko chokonya ibaba ndakuichokonya mama muroya andosida kuiwandisa babachoko mamaji nati mamaji ai uyu murume wakaenda kutebera mwana
Mandikwa ndatoipedza nyaya handiti zvandauda kuti zviitwe seni mafambe netsika nemafambiro angu musharukwa urambe wakashinga nevhangeri rababa urambe wakashinga nevhangeri rababa uzorambe wakashinga ndapedza musharukwa bule uzorambe wakashinga nevhangeri rababa uzorambe dala nevhangeri rabashe uzorambe ndatikani muzorambe woga makashinga nevhangeri muzorambewo nevhangeri murumo dakukana mangwana mune masupa ari kudikana musacheme kuno ari kuchemanga wewe uya mbuya uzorambe wakashinga nevhangeri uzorambewo ya zvinenge zvonyanyisa kuti ndizvo here uroyi here ichi ibotsera ndogadzirirwa ndati zvinoti chi ndizvo here uroyi here ibotsera ndogadziriswa ichi chagogo amusati mazviona mudzimai wamukoma iyo amusati andiri uri uchema muchiri kumama ichi uroyirewo ichi asi petsoka arikwadziwa mukadzi ari kusenza ndizvone zviri dzinza ona baba choko ndakuchokonya wangoda uzosaya nemukadzi wako gakawa makariro nemazuro afura ramai rimbopotedzana mangu akatorwa njere kana ari papa mutumbu badzi kana ndinorwadziwa ndako ndazvizwa akatorwa naye baba choko ndakuichokonyefa nezvakanaka ndizvo mune vamwe kuti idambe kunenge kutamba akatorwa naye zvinenge shuwa aiwa misheni nekutororoi ndoda kuti apa saini ronderanai kuti topedza rini ndakudzoka mangwana muno anditoda 3 weeks or 2 weeks ndakudzoka mangwana muno handiti ndokuchenurai handiti uyu ndiri kwamukana kana paina tapo mwanyeperwa odzoka pai pano uya undifese kana uri kuti wapumwa uya undifese kana uri kuti waroiwa uya undifese shamwari chandinakidza babhiwe ngechekuti nhengo yatoenda pamoto ine vanhu vakuchemore chadzoka rini chandinakidza muzukuru makuzi vari kugarirwa makuwani nekuti masenza hapana chabuda pa murume waedza mabhinda uko wasungwa ndibhodhi anditi sanuti mangwana indidaro nemhasuro zvakati gwinyinginyi ekuti akwaya tikatanga kuridza kuti munoroya iwo tandiroiva on test ini ndowatesto anditi ndo zvandinongoda chete chibhuya mbuya apa ndoda kupurukura bhuya nai mbuya zita mariziya matimi mungoza muswiza zita mangu riziya bhuya nai apa good wadzoka kubvira wangoenda koripota saka uri kuti wadzoka kubvira ndati ukuti wadzoka wanga waendepi handiti kuruziita usati burikuzi
kwazibvunza izvi saka ndiri kubvunza ndadzoka hama yangu kuti unditsanangurirewo kuti wakafa handinotaura wati wakafa kuchimoyo Mozambique pasati pasvika kwanza mubvunze kuti pedzerei mweya uri apa kana munhu ari apa arwadziwa ndidi. What's your solution? Wakafira musango toita sei? Ani don't waste my time. kundibvunza nhasi izvi hatisati tasvika panhaurirano zvinhu zvichakarema izvi kuti tiuye nini tione kukutsunura kutorona ngatibatsira izvo kuti handiwe John wakaberekeswa handiwe John handiwe wakaberekeswa taura kuti ndiwe wanga uri komereti yani wakaberekeswa uri taura usiwe mumusha munoba taura hausiwe mumusha munoba taura John wakakuberekesa taura zvirizvo hausiwe mumusha munoba taura zvirizvo hausiwe mumusha munoba taura zvirizvo taura umerege ndikutsanangurirei chokwadi chokwadi ngachibudi Inoki wauya chokwadi waenda waende ine ndiri chikwambo taura zvirizvo Inoki wasukuruka ndazogara hamuna kundiona nguva yandagara ndiri chikwambo chakaiswa pano nani naJoni ndakatorwa naJoni kubvepi akanditura pano wakabvepi mwaropa wakabvepi ndiri mumwe weropa wakabvepi John yenini John wakaenda Mozambique ndonyanduda iyi John wakapota Mozambique ndonyanda kuda manje akanditora achiri kubasa aishanda achida hukuru pabasa achida kuti vakange varipo wadini azarari asi nekuda kwechi pfungwa hapana shukuru hapana wakapedza vanhu John wakauraya vanhu John ndati wakauraya chinyi ini ndakaturwa pano handina kuripwa tiri kuda kuripwa simuke Inoki aripo zvechokwadi varume handidi kukunyepera asi Inoki wakaita sei kubuda ari kudini muchinzwa mutupi uno uchitoro ndakaremerwa mwana wakatakura zvakaoma uyo asikana musaite zvekutamba munomona achifamba mukati muri kuona munhu chifananidzo saka munhu uyu ndiani toda kuziva zita rake John akatura pomuda ndiri kuda John wacho ari apa nekuti ndiani saka John hapana itai kuti John auye apa nekuti ndiri kuda kuripwa John ana chaakatipa ende ari kupika kuti iwe usasumuke saka ndinoenda sei ndinoenda sei ndiri zvandaifunga kazvauri muchakumbira kuti isu takumira kuti zvese waJoni haana chinhu nacho kana kuti unge timombe tutatu mbuzi 6 atorina pari kushaya nebhurukwa remukati John haana chinhu saka ari kuramba akatsika nekuti uri kuziva kuti hondo iriko ko iro ivhura akatora kumarinda iro riri kuda rine nyaya yakairo aneiko John saka yakuramba akadi saka toita sei kuti John ndiri kuda kuti John auye apa titaurirana kuti John oita sei kuti ndisumuke pamutumbi Inoki apinde mudzinza saka toti toenda nekuti ndakataura kuti hapana chamunoita mukati medzinza munomu right chandaukumbira warume wana sana mudzimu mataurirwa kuti mudzimu wakazorora hawanyepi ndoda kuti mudai zvinhu zvichaenda kunge mudzimu murume uya waitire basa mumashu akanga munhu ari kumwarika Inoki wabuda nditi John ngauye apedze mambo wangu ndonyaya dzawarugadzisa idzi dzemusha kana kuti senitauri ndonyaya dzawarugadzisa dzemusha nditi John ndine zviro zviri kumba kwake zvandida kutora varume musatambi ndikutaurai pano mutumbi wakaremerwa uyu mandizwa uninzwa here zvandikutaura izvo chiterere kutaura dati mutumbi wakaita sei mwana mucheche bati zvamakamutakurisa zvakaoma haagoni kuikunda ari ega nyaya iyi kugara mumba nekungoshinga kuti ndodini kungotsvikinyidza nekutsvikinyidza murume wacho ari pano ndiri kunyepa here ndiri kunyepa here
Iye ana muromo muri kumudairira. Wazomuziya wanga uri kuramba kuti ari kubuda ati muziba. Saka mbuye tete wazoziya ndosvaka kuti ari pano. Ndaitofunga kuti asi pano. Akatsidzwa paakaona kuti Inoki wagara akaziva kuti nyaya iya yaoma. Wakatanga kuzifambira nyaya idzi kuti Inoki wangobuda. Inoki wakabuda neapa kungobudisa musoro kudai kuti akwanise kutaura kuti ndini Inoki, asi zvizhinji zviri pai. Chandaukumbira ndakuitira muri yekumapuwe ndakudzosa mweya. Musatambe nechikwambo icho varume. Mudzoke mutatiradza zvakanaka ndichi. Pane zvada kuti gadziriswa apa. Anditi. Mwana akaremerwa. Torapo mafuta yashamwari. Chipfuwo ichi hachigoni. Ari. Mafuta yanga embegi. Tora mafuta awe pano. Ichoro kuita zvauri. Hope chedzo kumubvunza kuti warote hana kana chaanoziva. Muhope mune zambuko asi vari kudai vakatsika. Ofire. Soro nomena kuti anyaya yangu basa rangu. Ndakumbira mvura mudishi. Ndakataura kuti mwana uyu ngaabatsire. Ndotomubatsira mangwana ndodzoka kuti kana. Bati mugoni mangwana ndodzoka pano ka. Makapara makaombecha. Ndoda kwabvisa chikwambo chacho anditi. Kati chikwambo kwete. Munhu wari mukoma bore. Ndoda kwabvisa chi. Nguva yakwana iyi. Mondorwadzisa. Pane basa rinoda kuitwa pamutumbu unokuchengeta dzinza rino. Anochengeta sei? Basa mafeki. Wakatsikwa ruzviziwaka. Kuti. Ewa, uzvitete maraiti kufamba ndoda. Ndozvandoda. Ini ukalitaura pedzira nguva. Tofanya zadini. Kutambudzika. Haisi nyori. Moya mfere. Dai maiona nemeso yenyu zviri pamutumbi uno uyu mainzi kwatsitsi sezita rako iyo. Nana baba munupe yanditika. Mutumbi uno. Because zuro ndakeneka tsaka zvinhu ndakanditsvage. Zvirudzenga andina tsanda tachingamidzana ba. Kuchingamidzana ndofunga ndo muri kuziya. Saka ndoda muziki varapera. Uyu zviri apa zvataurwa. Arisikuita ngwe kutamba. Imi tete kana mechigona phone move machera nare kana musina nare. Mina network dzamunoshandisa kuti John wachadini. Awe. Kana auya ndiwo munhu nduda anditi. Ndisiro mbegi mangu. Watori pakati penare nemukoro. Because imimi makatotauriwa kuzi. Ndizvo. Nekuti imimi makatotauriwa kuzi zvikuita vanhu handisi kuzvida. Ende vanhu vari kutipuma. Ende mamamwirira pamusoro pazvo. Saka iye mhepo ndakuendesa asi mangwana ndinayo full time yekuti isvike. Handizozviya yangu chi. Mungozogona here manje. Kuti timonye John asati apedza nyaya dzake. Ndokumbira mbuzi pane mbuzi iri pano. Dzakapedzwa. Unotamba naJohn iwe. Ana ndikuda mbuzi. Hadzipo. Munoiona ere kuti amuiona rume. Asi nasi ndinotaura zvinhu ndisingandikuona. Sendiri kubvunza imbuzi inoita dzakarwa nemene. Ndinodzida. Ndoda 1 yabereka kana kwasaka 3 kana 3. Inowanika ere kana kuti awaniki? Warume chipambo ngachisumudzwa. Bvunzai varume, bvunzai chikwereti chinoenda pamunhu, hachiendi pamuti. Atimbura ndisudeva. Ndoda mbudzi yave kana 1 kana 3. Wagani dzorere. Chidire yapa mafuta akazi fight back. Timbura rinooneka kupi? Ma. Ndirido. Ndidzimirewo dota. Vanhu kwari pai. Dzima dota. Riswe mota. Timbura ndododo pano. Tuone kutekera. Ndindozonana na Samusha. Tuone kufamba. Baba achoko. Yedu mangwana futi murudzuka futi pano. Izvozvi. Saka pari nguva ino wataudzana ndati maziyana ere anosuda kuenda musati maziyana ere baba choko ndiri kuabvunza gogo maziyana ere
Inoki makutendera kuti munhu ubudirwa wazvita. Saka ndichida kundiona naSamusha noti wakadzi vana Samusha neune zvanaenda kugadzira chipedza ipapo takuya panachi wakomborerwa chainyenga wana wako niwana wa uniwa kurere wako tachibvisa tatsva mazona uri zvatsva tiri pamwe chere magona mazideze ntongo sida kuti dare ripfure mberi ndokumbirawo maoko ari kudiwa asa wako ndochikumbirawo maoko panda kutekairisa Inoki ndizvo ndinoda kuchinyanza kuti muchiwana chimuchizi andei ndaona kura mutumbi wenyu kuti tetekaira Inoki uri kana pano maizwa andei sign fell P sign person see 10 fell P Christians ice 10 big red ice within the angel production ice P os then a greater Peter you sign there ice peace to be Zorora. Okiwe ndo ya iwe Johnny kani ndo ya. Johnny ndo ya kuno. Johnny. Wezinza wako nakuudzwa iwe Johnny. Waite basa. Oya yako na Johnny. Identa you. Kone to be waiting. Riding with the fiber horses. Tari to be the end. Great Naramelota be horse. Cancel be the glut. Why you dare us these factions? Odania. Let it be fine. Famba. Enoch Famba. Mudumbu arume mudumbu. Enoch Famba. Mudumbu Adema. I need to be. Mudumbu. Ready be aki. Ready. Ovania cast. Rest. Be young with tinobvisa varume nyenyi muri kuiona nditi tete wazonge wachibvuma wanditi kuti zveshuwa ndokudini ndosenzwaniso mangwana munokodzera tonani ndipedze nyaya iri pamunhu ndidzokoze zvino makandipa matekenya ndebva ndaenda kotekenya kupi kona ndatekenya asangwe chigadzirisa kuti matekenya ndefu ofamba sei mangwana ndoya pana Joni tambira chinu chako. Please step in faith. Right in us. Great enough. Ibn us. Taigombewa zvaudai marasha adzimwa tone kuchitekaira musauraye rudzi sina mosha nidi gare pasi wani mudini mugaza zviri pashi zimusha zvichira kuti ndorore dziri mumusha manyimbiri murundizware mune chikwambo zakubviswa zakuteka kwenda anditi ndatenda pfurira wakaisa kumeso kuti murume wake aonese
Murume wako uri wako musharukwa waipacho musharukwa zvatoita nekuti wanga urinetsekawo sei zvidaro wanga usinetseka mushava imamene mubereka kawa risingapera nini matukana manesezvade chifuridza runare ruchifuridzapo muoko ekurudyi katatu aone kutekaira werudyi katatu sorry yenyu ndautopedza pano ina nitende kumira ndozvanda kutaonesa yandichi panere ane madhauti aniti panere ane madhauti tikurukurirani handisori kana mazinemudza ndaifanira kubvunza mubvunzo kati ndiudze ndiri pano indikupindure handina kuti zvaperezvo pane machira amwe akambotaurwa ekuzi mbuya paakafa akanga ane machira mirako rutanga mangwana handati pane hovhimi ukanzwa ndikarudza nyaya yamachira waizwa ndakarondedzera zuro ii ndakusimuka nekutatsa kwanoita ndakatomukurondedzera kuti nyaya yamachira murume wakaizwa kandisati ndakuisiya ina basa ndisati ndaanayo ndichakubvunza mangwana richatanga mangwana hapana mudzimu apa vatero mudzimu uri kuti wasawira ndabvunza kuti koropa riri kumwiwa ndichakurukura mangwana ndakutosiyawo tsvimbo yangu chitekaira uzorodze pawagara tekaira ngatende waitinimbe os rai ndokumbirawo tsvimbo yangu muchainyika mumvura mangwana anditi izvozvi yakusara pai mumvura mugomo iyo ukwe ngaende kuchidzira anditi mangwana tiri pano anditi togatsa dambudziko dini that is part 1 ndatenda ndatenda chitekaira dzinza tauya kurigadzirisa nekuti 1 handisati tadzigadzirisa pane basa todzigadzirisa right ndine nyaya urondedzera ini handina kana uri tondivenga ndiri pana zvisenzi because ndakati wamishini ugatsadzinza nezvanetsa handiti so richava chichikurukure zvinhu zvigadzirisa nditi mangwana todzoka futi pavi pano handiti tochipfutsora che ini handisini chaironga ba ndada kukumbirira munhu akaurawa munondizwa here munhu akaurawa obuda tochirondedzera naye zvodini zvoenda zvogaiswa handiti ve zvoita zvakanaka ndatendanga nekuti mambo wangu ndonyaya dzawari kuda idzi dzekuti munozviita mandururani munoramba urombwa hwenyu munoramba uroyi saka ini pangu samurenyi ndapedza asi mangwana ndikudzuka pano ndinokumbira kuichira maoko mazvita Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Makadi muri Zimbabwe kusanganisu kwamuneta muchirongwa cheTeachcatch Media apo tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu akasiyana-siyana. Zita rangu ndinoitwa Baba Chocolate kuTeachcatch MTV. Regedzai nhasi ndine nyaya ndauya nayo natete vari pano timbonzwa kuti zvakamira sei. Tete Makadi
Tiripo makadi hanzvadzi. Tiripo. Handiri kuona fesi yenyu yakanasa kuratidza kusununguka. Chimbondiudzai chii chiri kuitika kana kuti chii chaitika? Alright. Nyaya yaitika ndeyekuti ndinoda kutenda Mwari nekuti tasunungurwa mumhuri weKwamapuwe. Inini ndiri umwe wevamwe kana kuti ndini alright tomboti ndini ngari palist pekuti akatanga kuvengwa. Alright, tina wamurenje nhasi wauya kotisunungura mhuri yeKwamapuwe. Pane zvabuda zvatatisingatofungira kuti chinhu ichocho chinochengetwa nemunhu, asi nhasi chaita sei, nhasi chabuda. Ndiri kungofara nekuti inini ndandakavengwa natate wangu tata ne 14 years good tone good 14 years tisingamusani, hatimhoresani, hatiiti sei. Saka ndiri kungofara kuti at least kana zvinhu zvadai tine kwatiri kuenda. Pamwe ndinoshuwirawo kuti tichamusana kana tichamhoresana. Chimbodombonatsa kumbonzwisa pa 14 years. Chii chaita kuti muregedze kumhoresana pa 14? Zvori pa 14 years manga muchikuchikoro kaimimi? Hongu. Alright. Chii chambobuda chemuti pane chinhu chabuda? Chii? Hachina zita here? Hazi inhengo yemukadzi. Nai nhengo yemukadzi inogara musana? Hongu, ndo zvatatoonawo. Alright. Saka ndezvipi ndaapi mashoko amuda kusiyira kumhuri yeZimbabwe pamusoro pa Dr. Murenje? Pamusoro pa Dr. Murenje mhuri yeZimbabwe ndinongoti chero mukangofambirawo nyaya dzavo mukadziona munongonyatsaona kuti hazi vanozi babani, sorry ndakanganwa. Mukadzifambira nyaya dzacho vanogona chaizvo zvekuti munosununguka kana isitasunungurwa at least better. Aiwa basa vanoita. Pane chekunyepa here chabuda ipapo papa? Hatina kana patambonyepewa zvinhu zvese bo. Alright. Zvakanaka mhuri yeZimbabwe, tiri kutendai. Nditete wanga ndanga ndinayo vari kupawo chapupu chawo wakati aiwa ndoda kutendawo Dr. Murenje nebasa guru raabata rekuti izvozvizvi ndasununguka. Shuwa nhengo yemukadzi kugara kumusana. Weduwe musaregedza kusubscribe pa Teachkach MTV apo tinokupai dzinopisa dzakasiyana siyana dzinoitika kumatunhu akasiyana siyana. Thank you. Muone zuva rakanaka. Muda kumbotaura zvimwe? Ndinoda kutaurawo vanhu vedai musingo. Izvozvizvi ndakudawo imba nhengo yabviswa. Weduweka chirongwa chandomboya nacho chiya chemasingles. Aiwa rubvoti aiwa weduwe I'm single. Nhengo yabviswa ndakudawo kuroorwa. Can you imagine? Weduwe vanoda kuzoroorwa vari kuda kuroora. Weduwe inbox moto yaku inbox kwangu nekuti uyu ndatomuchipisa uyu. Asi please matsotsi ndaramba. Handisi kuda.
hondo ndinosangana naye ndikakurira hondo ndinosangana naye ndikakurira hondo varume ndinosangana naye ndikakurira hondo ndinosangana naye baba ndikakurira hondo kati ndinosangana naye ndikakurira hondo
Go.
Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.